Tichingamidzai zvakare ndinoda kutenda Daniela anga achifamba nemi mangwanani kubvira patatanga, kubvira paSabbath school lesson kuenda paSabbath school yataiita, kuenda pamusic session yataiita, nekufamba nemi kwaanga achiita kuburikidza nechildren's story. Pane dzino nguva tasvika panguva yakakosha, tasvika panguva yedivine service. Divine service yakatikoshera nekuti kupfuura vhiki rese kana uine mitoro yawanga uinayo, tinomirira nguva iyoyo yekunzwa shoko rakakosha kubva kune Musiki. Pane dzino nguva pane vakomana vano vanogara vainesu sabata rega rega, vachange vachifamba nesu nevhangeri rinonzi vhangeri redumbu. Vhangeri redumbu. Kana uchida kunzwisisa zvikuru nezvazvo, usatize, tora bhaibheri rako, wobva wauya wogara pasi wokokerana nehama neshamwari. Musakanganwe kuita mahemeni enyu pama-comment section, musakanganwe kudzidza zvizhinji. Tinosangana tapedza divine service. Petro nemuchinjiko pane tsime kwaro, mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumavute awo. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndorinda ndoimba yakara ndizosvika iyo kwerwizi. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu
Calvary. Ono kuzaje Jesu ne maropa enenye. Bari kupinda mo Jerusalem aja. Basamange maropa enenye. Bari kupinda mo Jerusalem aja. Maropa enyenye bakadawira msitara Jesu bamwe bamo bakiri baduku bakanzwa sititake maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja. Samwane maropa enyenye iwo bari kupinda mo Jerusalem aja. Ne maropa enyenye awo wakanzwa zenadamuto Jesu akawa parunyararo kuzorora Jerusalem aja. Le maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Ge maropa enyenye bakaita mu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini ne maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Iwo wasamba ne maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Ge maropa enyenye waponeswa mila panyanza chite makufa jese japera rufaro jenarini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Iwo basangane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Iwonge maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Sambane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja. Ye maropa enyenye basambwa ge maropa enyenye. Kwazwai vana va Mwari ndoda kukwazisai mose muzita ra Jesu. Amen. Toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu uye zvikuru nekutichengeta zvakare mune imwe vhiki. Tasangana zvakare pachirongwa chedu apo tinodzidzazve zvimwe zvaJesu. Toda kutenda Mwari nezvidzidzo zvose zvatava nazvo kusvika panguva ino. Muzuva ranhasi nezvirongwa zvichatevera pamberi, toda kuti timbodzidza mune imwe yemabhuku yamabasa avapostori, Acts of the Apostles. Vamwe vangabvunza kuti sei tatsvaga kuti tidzidze kubhuku yemabasa avapostori, sei tasarudza kuti titsvage kudzidza mashoko ehukuru hwaMwari kubva kubhuku ramabasa avapostori. Chekutanga chamungada kucherechedza ndechekuti bhuku iyi yakatikoshera nekuti ibhuku inotiratidza
mabasa akabatwa nemakristu mushure mekunge Kristu akwira kuenda kudenga. Rangarirai kuti Kristu adzika, ararama pano pasi, aroverwa pamuchinjikwa, amuka akakwira akaenda kudenga, avamba boka revanomutevera, boka revanonzi maKristu. Saka kuti tidzidze nekunzwisisa kuti maKristu vairarama sei, rega tiende pazvakavamba mubhuku yamabasa avapostori. Sei tiri kuenda kubhuku remabasa avapostori? Tinoda kuti tibate pfungwai kuti vanombonzi vaapostora vai, vaapostora zvinongoreva uyo wakatumwa. Saka kana ndakatarisa iwe neni takatumwa naMwari, tiri pano takateerera kunyangwe ivhangeri irori nekuda kwekuti takatumwa naMwari. Saka iwe neni tiri vaapostora. Saka zvakakosha kuti titsvage kuti vaapostora vaimborarama sei, titsvage kuti vapostora vaitenda sei, titsvage kapindirwo kechitendero kaitwa nevaapostora vakatitangira. Saka ndosaka tiri kuenda kubhuku ramabasa avapostora. Sei zvakare mabasa avapostora tichadzidza nevaapostora vapi? Regai ndibve ndangodzika ndinange pakuti tichanyanyosendama nekuzendama pamupostora anonzi Pauro. Tichanyanyozorora pamupostori anonzi Pauro, the apostle Paul. Sei pana apostle Paul? Nekuti vana Peter vaapostora, vana John vaapostora, asi pazvidzidzo zvedu zvanhasi nezvichatevera tichanyanyobata pamabasa akabatwa naPauro. Sei naPauro? Mukacherechedza vanonyora nevanonzvera nevanodzidza vanoti mumashure maKristu, after Jesus Christ, in the history of Christianity, munhoroondo yese yechiKristu, hakuna umwe murume akaita impact nemutsindo nemukurumbira ungasvika panosvikwa naPauro. Saka zvakakosha kuti tibate pana Pauro. Sei pana Pauro? Nekuti pavaapostora vese, vana Peter, vana John vatamboreva, vana Pauro, pavaapostora vose Pauro ndiye anozivikanwa nekunzi ndiye akabata basa ringapfuura vamwe vapostora vese. Ndosaka tinoda kudzidza tiripo pana Pauro. Mukadzidza mukacherechedza sei tiri pana Pauro. Pauro pazivo yeshoko raMwari akanga akadzama kwazvo kwazvo. Paul was a theological genius. Saka kana tinoda kuziva nekunzwisisa deep theology, zvakakosha kuti tiende pana Pauro. Kana tinoda kunzwisisa hwaro dzechiKristu, zvakakosha kuti tiende pana Pauro. Saka muchaona kuti Pauro akanga ari muparidzi mukuru kwazvo kwazvo. Ndiye akaparidza mharidzo achienda panzendo, achiparidza nzvimbo dzakawanda, akayambuka makungwa, akayambuka nenzizi, achiparidza ivhangeri. Vanodzidza vanoti ane nzendo dzinonzi mamissionary journeys anosvika 3 akaita. Saka zvakakosha kudzidza nezvaPauro. Why study about Paul? Why learn from Paul? Paul akanga ari munhu anga akazara nemweya waMwari. He was filled with the Spirit of God. Where he was, there was divine power always. Saka ndoka zvatoda kutevedzera sevaapostora. Ndo zvatingada kudzidza mazviri sevaapostora. Divine power was always following him. Saka vazhinji vakapora muzita raJesu nekuda kwevhangeri raPaulos. Vazhinji pane vakatomutswa kunyangwe kubva parufu ranga raEutychus nekuda kwemunamato waPauro. Pauro madhimoni aitiza paainge asvika. Saka zvingatikomborera kudzidza nezvaPauro. Chii zvimwe zvakare chaitwa naPauro? Pauro aitotaura kunyangwe nendimi. Zvikanzi imi mose makanditeerera ndinotaura nendimi kupfuura imi. Saka ndeupi umwe watingada kudzidza nezvake angapfuura Pauro? Ndosaka tiri kusarudza kudzidza nezvaPauro pa chidzidzo chedu chanhasi nezvidzidzo zvinotevera. Mwari achititungamira dzika nezvidzidzo zvakadai. Regai tinamate. Baba vari kumusoro kudenga, toda kukutendai muzuva ranhasi. Toda kukutendai nechipo cheupenyu. Toda kukutendai nezvidzidzo zvamatiisira pamberi pedu, apo tichadzidza nenhaurirano nebasa rakabatwa nemurume anonzi Pauro uyo amakakomborera. Tibatsireiwo tiwane zvidzidzo zvatingawana kubva kwaari. Zvimwe tingaverengwa pakati pevaapostora venyu vakamirira kuonekwa kwenyu. Uyu ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Mabasa avapostora chapter 19.
chapter 19 ndo pa chabva chidzidzo chedu chanhasi. Mharidzo yedu yanhasi iri kubva pana mabasa apostora chapter 19. Toda kutanga tatoa panzendo yechitatu ya Paulo, the third missionary journey, Paul's third missionary journey. Acts chapter 19 tinosangana na Paulo ari paguta repa Efeso. Efeso yaiwanikwa iri mu Asia. Now Efeso rakanga riri guta guru nzvimbo ye Asia. It was a great commercial city of Asia. Saka maitwa business kwazvo zvakasimba asi honai dambudziko rinoitika pa Efeso. It was a very corrupt city. Rari guta ranga rizere neuipi kwazvo. Vanhu vakanga varimo vakanga vaine kurarama kwakanga kwaipa kwazvo. Nanga dzaiwanikwa pa Efeso. Vavuki vaiwanika pa Efeso. Vanoita mashura vaiwanikwa pa Efeso. Nevanotenda mashura vaiwanikwa pa Efeso. Vanhu vemuEfeso vaisimudzirwa nekuona mashura neminana. Kana zvazviri zveminana ndo zvaitsvagwa pa Efeso. Kana waida kuita zita rine mukurumbira pa Efeso, waifana kunge uri munhu ane ruzivo neminana, anoziva zveminana, anotenda muminana. Ndo zvimwe zvezvikuru zvaizivikanwa pa Efeso. Pa Efeso chimwe chaitika zvakare. Vanhu vemazuva iwawo emuEfeso vaida kufadza nyama yavo. Vaifara nekufara kwekufadza nyama, kwete kwekufadza Mwari. Zvainyevenutsa nyama dzavo ndo zvavaifara nazvo. Chimwe chaitika pa Efeso. Pa Efeso painamatwa mifananidzo zvakadaro zvekuti vakanga vavana vaMwari vavo pa Efeso. Umwe wavamwari vanga aripo pa Efeso ainzi Diana anga akanga akatovakirwa kunyangwe netembere. Maainamatwa imomo mukati metembere. Teerera. Mukati metembere mamune mufananidzo wanga wakaiswamo. Kutovaka tembere kunamata vamwe vaMwari. Vobva vatora mufananidzo woumbwa waiswa mutembere kuti vanamate vaMwari. Saka ukadzidza vatendi venguva iyoyo vainamata Diana vava vakatogamuchira kuti izvo vaMwari vanga vakaumbwa vakaiswa mutembere yaDiana vakanga vakabva kudenga. Saka vaigamuchira simba raakanga ainaro. Minana yaigamuchirwa kunzi yaibva pasimba raDiana. Mashura aitwa kubva pamasimba aDiana. Saka mazuva iwayo mashura aitoitika, minana yaitoitika, mamiracles aitoitika, but zvichiitwa kwete nekuda kwesimba raMwari, zvichiitwa nekuda kwesimba ravamwari vainamatwa. Rega ntaure nemuteerera akateerera. Aisi minana yose inoitwa inobva kusimba raMwari. Aisi mashura ose anoitwa anobva kusimba raMwari. Mamwe acho isimba rewakaipa. Inzwa munyori achitaura. Vakorinde vechipiri chapter 11 verse 14. Teerera zvinotaura vhesi. Zvikanzi naizvozvo hazvishamisi, nokuti kunyangwe naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Saka waizvishandura pa Efeso. Mashura achiitwa pa Efeso, minana ichiitwa pa Efeso, asi ari Diana aizviita nekuda kwekuti wakaipa anozvishandura kuita sengirozi yechiedza. Inzwa zvaka chapter 16 verse 13 kusvika verse 14. Zvikanzi ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu. Teerera zvaitwa nemweya yetsvina yakaita samatafi ichibva mumuromo weshato nomumuromo wechikara nomumuromo wemuprofita wenhema. Verse 14, nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Evil spirits performing wonders and miracles. Teerera mudikanwi, usangomhanyira pari kuitwa minana, usangonopinda pari kuitwa mashura, usangoti zvapaungana vanhu zvapari kuitwa mashura. Isimba raMwari wekumusoro-soro, mweya yakaipa zvakaburitsa pachena inotoita kunyangwe neminana, inotoitwa nemashura. Asi pane musi unouya one day pane musi uchauya nerimwe zuva, kambani yamunosevenzera neyavanosevenzera ichabuda pachena. Ichabuda pachena kuti
vaisevenzera Mwari here kana kuti vaisevenzera wakaipa. Pane musi wazvichabuda pachena. Bvunza vanakomana vaSkefa neumwe musi vanakomana vaSkefa vachifunga kuti vanoshandira Mwari, vachinyengera vazhinji nemunana nemashura, dhuma nedhimoni neumwe musi. Ndobva vada kuridedzera kuti dhimoni ribude nezita raJesu. Dhimoni ndobva ramira, ndobva ravatarisa. Zvikanzi Jesu tinomuziva, Pauro tinomuziva, but who are you? Ndimi wanani? Pane musi wamuchabvunzwa mukoma kuti mumbori anani mimi, nemadhimoni mamwe makamboburitsa, neminana makatomboita, nemashura makatomboitwa. Pane musi wazvichashanduka mabvunzwa nemweya yetsvina kuti who are you? Jesus we know. Saka vanakomana vaSkefa vakadamburwa zvekudamburwa zviya nedhimoni, vakabvapo vasina kupfeka. Rega ndikuudzei, musi wekunyadziswa unouya, musi wekunyadziswa unouya, muchanyadziswa munhu waMwari. Zvikanzi mushure meizvozvo vanhu vazhinji vaya veun'anga nekuvuka nemashura, zvikanzi vakauya nebhuku dzavanga vainadzo. Kwakune mabhuku aishandiswa kuverenga kuti vaite mashura, ndokuuya nawo mabhuku ose akapiswa. Vanoverenga zvikanzi mapisi esirivheri akapiswa musi iyoyo aipfuura 50,000 kana kuti ma5,000 yusa mukada kukonvheta. Pane nguva inouya hama mudikani yatichafanira kuti zvinhu zvatakambobatiswa kuti tiite minana nemashura zvipiswe. Pane musi unouya hama wadikani zvose mabhuku nezvimwe zvatakabatiswa tichitsvaga mashura neminana, tichitevera mashura neminana. Pane zvakabatiswa vanhu kana tatenda kuna Mwari, pane musi wazvinofanira kupiswa. Saka vazhinji ndokubva vauya, shoko rikaparidzwa, zvinhu zvikapiswa. But chiwa zvotaura vhesi panapa, pana vhesi ya 23 chapter 19 zvikanzi zvino nenguva iyo bope guru rikavapo pamusoro penzira iyo, nokuti mumwe wainzi Demetrio mupfuri wesirivheri waita zvitembere zvaDhayana zvesirivheri, waifumisa zvikuru mhizha dzapo, akaunganidza ivo pamwe chete navamwe vabati. Sezvakadaro akati, varume, munoziva kuti nebasa iri tinowana fuma yedu. Demetrio. Saka nemamwe manzwi mufundisi zvamuri kutaura ndezvekuti kuita munana handizvo zvinoburitsa pachena kuti uri waMwari. Tinowanzomhanya vana vaMwari nekuti paitwa munana. Pauro oti edzai mweya, nekuti imwe yacho haisi kubva kuna Mwariba. Saka vanhu vaMwari vanofanira kupruva kuti uyu ndiani uyu, ndewaMwari here kana kuti haasi. Usamhanya, unogona kumhanyira kurufu rwako. Chenjera paunoenda pachinzi paitwa minana. Nyangwe ichiita senge ndeyechokwadi, chenjera. Asi Bhaibheri shoko raMwari roti pakaita bope guru pamusoro penzira. Iri kunzi nzira iyi vanhu vari kutevera Kristu. Rangarirai kuti maKristu haana kutanga achinzi maKristu, vainzi vanhu vezhira nekuti vaitevera Kristu. PaAndioki vanhu ndopo vakatanga kuvanyomba vachiti vanhu ava mararamiro avo anofanana neaKristu. Saka maKristians vanhu vari kuita zvakafanana naKristu. Ndobvunzawo mhai makanditeera, nemi makarembedza uniform yamuchashandisa mangwana kuchechi, vakakutarisai vangataura here kuti muri muKristu? Akukungobvunzawo nekuti kazhinji kacho vamwe vedu tinoviga mabasa edu nemayunifomu ekuchechi, vamwe vedu tinoviga mabasa edu nekubika stereki parufu, vamwe vedu tinoviga mabasa edu nekuropafadza shirikadzi nenherera. Asi ndobvunzazve kuti kana totarisa mufambiro wenyu tingati here pafamba munhu anotevera Kristu kudarika nepo? Nekuti ava vakati vaonekwa vakanzi zhira yavari kufamba ndiyo semu neyaifambwa nemuchinda wekufa akamuka akati aenda uyu. Saka ivo pavari kufamba ndipopo nemo kungobvunzawo kuti yenyu nzira haina kutsaudzira here? Vamwe vanototemba nyasha kuti rega ndingotadza hangu ndichadzoka, asi havazivi kuti nguva yemutsa inovharwa, maoko akatambanudzwa,
achikudaidza ari pamuchinjikwa, nerimwe zuva achafumba achibhakera akuti enda kwawaiitira mabasa ako. Saka bhaibheri shoko raMwari rinotirambira nyaya iyi. Kana wafunga zvekunamata, chinamatazve, nekuti nguva yacho ndiyoyi. Mwari yavari kutsvaga vanovanamata mumweya nezvokwadi. Saka bhaibheri shoko raMwari rati paita muchinda anonzi Demetriyo. Demetriyo mupfuri wesirivheri. Basa rake iye kupfura. But zvaakaita manje Demetriyo akaona kuti paita chimwari chinonzi Diana chinonamatwa muEfeso. Ndobva ati paita mwamari anozvafambirana mavara. Paita chimwari chamupa mukana wekuita mari. Diana uyu ndiye wainamatwa paEfeso. But Demetriyo is an opportunist. Anoona mikana. Obva ati right. Inini I am going to make money under the guise of religion. Ndakuda kuchigadzira mari asi ndiri muchechi. Ndoda kuita zvechechi, but handisi hangu kuita zvechechi. Chokwadi chaicho ndechekuti zvandiri kuita ndozviziva ini. I know what I want to do. I want to fatten my pockets. I want to enrich my bank account. Ndoda kuonekwa munyika kuti pandinobuda mumota inovhurika madhoo achibhururuka vazive kuti ndini. Saka rega ndiite zvechechi. Hazvina kutanga panhasi kuti vanhu vanotora chechi kuita business. Demetriyo arimo mubhaibheri akatozviita mukoma. Handimi makatanga nazvo, pasi pezuva hapana chitsva. Because chinondishamisa inini mukoma ndechekuti ko mukoma nemunin'ina baba pavakafa vava nesowe ravo ravakatanga, chechi yavo yavakadii nhai. But mukoma nemunin'ina baba pavakafa, mukoma nemunin'ina havana kuuya pamwe chete kuti vaenderere mberi nezvakasiyiwa nababa. Mukoma vobva vati ndoenda kwangu, munin'ina woti ndoenda kwangu. Shanya kuchechi yamukoma ogoshanya kuchechi yemunin'ina. Uchaona kuti zvavari kuita zvakafanana. Mayunifomu akafanana. Chasiyana izita remuridzi wechechi. Saka nyaya chaiyo haisi yekuti vanhu vazive Mwari. Nyaya ndeyekuti paita mari. Demetriyo zvaaita aiveza zvimwari zvidiki zvaitingapa zita rechirungu rekuti zvima-artifacts. Aiva navazhinji. Ndoda kumuita munhu aiita inonzi subcontracting, kuti iye anopa vavezi kuti vezai varume mozviunza kwandiri ndotengesa. Kana ndatengesa todlavo todla tese apa todla. Saka kana zvotengeswa mari iri kupinda mumhuri. Saka Demetriyo paanoona vanhu vakaungana pfungwa yake haizi yekuti vawane ruponeso. Regai nditaure ndichiti in the heart of Demetriyo there is no value of a soul. Haana basa nazvo kuti munhu anorema kusvika papi. Haana basa nazvo kuti Jesu akaburuka kubva kudenga akaputira umwari hwake nenyama. Haana basa nazvo kuti Jesu nyakusika Adhamu akadzidziswa kufamba naMary waakasika kunzi dhenhana achidzidziswa kufamba Jesu achidzidziswa kuti kana wava nenyota unomwa mvura asi ikawandisa inokuyeredza. And yet ndiye mweya mutsvene airova tufamba pamusoro pemvura zhinji. Ndiye nyakusika makungwa atinoona. Mwari wazvidzikisira kusvika pakubata sando nechipikiri achigabatsira baba kugadzira zvinhu zvekuti adlevo Jesu kurara. Mwari haararika. Ndo zvinotaura mapesarema 1:1. Mwari haatsumwairi. Asi tinoudzwa kuti Jesu akavata muchikepe. Why? That's the value of a soul. Regai ndikuudzei mukoma, musati maenda kuchechi kwenyu, mirai ndikuudzei kukosha kwakaita vanhu vari kuungana mustadium. Vanhu ivava
ava havatengwi nediamond, havatengwi nesilivheri, havatengwi nechrome, platinum haivakwanisi, ivavo vakavhinzirwa ropa. You need to understand the value of a soul. The value of a soul led Jesus to get the money. The value of a soul made Jesus to bleed. The value of a soul made Jesus to give his hands. Kuti asungwe netambo yaigona kungoti bvapo yosununguka. The value of a soul made Jesus to go down the Via Dolorosa. The value of a soul made Jesus to carry the cross beam. The value of a soul made Jesus to put on a crown of thorns. The value of a soul made Jesus to give his back. The value of a soul made Jesus to die on the cross. Ndo kudhura kunoita mweya yamakaunganidza imi henyu muchitsvaga mari. Inzwa zvinotaurwa naPauro kuvana vaFiripi. Pauro kuvaFiripi chapter 3 verse 19. Mirai munzwe zvaanotaura. Chapter 3 verse 19. Kuguma kwavo ivava vanounganidza vanhu vachitsvaka mari vasinganzwisisi kukosha kwemweya. Kuguma kwavo ndiko kuparadzwa. Yambirikai mukoma. Kuguma kwenyu imi kuparadzwa. Mwari wenyu idumbu. Saka chamuri kushandira imimi idumbu. Vanhu vaMwari chenjerai kumhanyira kuri kuti nemunhu ari kutoshandira hake dumbu rake. Arikuda kutoti achibva ipapo anonogadzirisa mukadzi wake musoro. Chenjerai kwamunoinda. Bhaibheri shoko raMwari pana Mateyu 22:29 Jesu anoti hamuna kurashika here nekuti hamuverengi magwaro. Hamuna kurashika here. Jesu ari kuti kudii? Ari kuti Demetrius anga ane zvima artifacts zvainzi izvi zvinhu izvi they are for protection. Saka zvaitoswa mudzimba. Saka waichitenga wonoisa mumba. Zvakafanana nekudiko picture yemukuru wechechi pawindow. Zvakafanana nekuti kudiko tinotengeserwa zvinozorwa, tinotengeserwa zvinopukutwa, tinotengeserwa zvinopfekwa, tinotengeserwa zvinosungirirwa, zvimwe zvichiiswa pasi pemubhedha. And uchaona zvinhu zvacho zvine ma-instructions. Kana ndakupa isa pasi pemubhedha kugumbo rekuright nechekumabvazuva. Saka iwe unotosvika wototenderedza mubhedha wako. Zviri kutengeswa vana vaMwari. Jesu ndobva ati kuvadzidzi vake, gentlemen, I have given you the gospel. Freely you have received. Freely you must give. Freely you must give. There is no payment involved. Ukaona woburitsa mari kuti uite one-on-one pashata. Inzwai vana vaMwari. Jesu chaakafira pamuchinjikwa kuponesa iwe neni. Chenjerai kwamunoenda, kwamunopuwa zvinopfekwa, kwamunopuwa zvinozorwa. Unoona hurungudo mukoma. Idombo hombe rasundwa nemvura murwizi rikarovera uku rikarovera uku zvikaita kadombo kadiki-diki. Iro pachezvaro riri kutopupura kuti ndaimbove mukuru. Iko zvino ndaamudiki. Ndandina simba ndogona kungopera. Ukandisiya ndiri mumvura ndinopera. But munhu ari kutora tariro yake oisa mudombo riri kupupura kuti ndiri kupera. Ndiri kupera. Mwari dai angatibatsira. Demetrius rega ndipete ichi. Demetrius anga atori umwe munhu wevanhu vaifanira kutotendeuka pana Pauro. But Pauro paari kuparidza achiona vanhu vachibva kwaari vachisunga mari dzavo dzisingachauyi kwaari akakonzera bope. Achiti aiwaka business redu radii. Our business is in trouble. Our business is in trouble. Jesu wabva ati varumeka toda kukuudzai chinhu ichi. Anoda kuponesa upenyu hwake acharashikirwa nawo. Asi anorashikirwa nawo nekuda kwangu achahuwana. Jesu ari kuti kudii? Vazhinji vedu tatoramba vhangeri nekuda kuponesa upenyu. Mwari dai angatibatsira. Demetrius ari pakati pavanhu vanofanira kutotendeuka. But nemhaka yaasiri kutendeuka regai ndipapeta apo. Ari mukati mehondo yekurarama nekuponeswa. Ihondo yanetsa vazhinji kuti pandiri panapa pachomanikana ndikada kuita zvekuponeswa apa ndogona kusararama. Ndiri kuti kudii? Pane munhu arwadziwa negumbo. Mwari anoti kung'anga akuindwi asi yaari kuda kupona.
saka ari pakati pedilemma to survive or to be holy. Saka nyaya iyoyo yakanetsawo Demetrius kuti vakomana ndo ndikangoenda kuna Pauro, my source of income has dried up. Ndinogona kuva muchena asi ndinofa nezhara. Vazhinji vedu tafuratira Mwari, chikonzero tatya kufa nezhara. And yet God said your bread will be sure. Kana ukatenda kwandiri ndinokuchengeta. God took it upon himself kuchengeta vanhu. Usaramba wakasungirirwa pahondo yekurarama nekururama. Ndodiko, ndodi. Nekuti uri kufanira kururama kuti uponeswe. But unoti rega ndimbosendeka kururama, ndiite zvekurarama. Mamwe mabusiness ekuchecha kutsvaga kurarama. Asi vanhu pavari kutsvaga kurarama, vatofuratira kururama. Paunoenda kun'anga, wawana kurarama, asi wafuratira kururama. Paunobvisa chiwako muhomwe kuti uwane basa, wawana kurarama, asi wafuratira kururama. Be careful how you play your cards. Vakaropafadzwa vanogukuchira kururama, nekuti Mwari unovararamisa pano nekudenga. God will give you life here and hereafter. Mwari anokupa upenyu. Muchifungisisa mashoko aya kuti hamuzi here kutamba nevalue yemweya yavanhu mumachechi umu, muzvinhu zvatiri kuita izvi nekuvatengesera. Munonzwisisa here kukosha kwakaita munhu? Vanhu vaMwari hamuzi here kufapa kusvika moita madealings asiri iwo, muchitsvaka kurarama asi matofuratira kururama. Vakaropafadzwa vanofa vakagukuchira kururama. Tiri pavhesi ya 26 yamabasa aapostoli nevhesi ya 27. Mukaiverenga muchaona kuti pano takuona mukuru uyu achiunganidza vamwe vamizha kuti uyai tiungane, makandei business rathreatenwa kuparidza kwapo kwavhiringidza basa. Saka vari kudaidza vakomana kuti uyai tione kuti tingadii. Regai ndikuudzei vana vaMwari, mukaona muchinamata but zvichita sekuti pano mumwe munhu ari kunyanya kubenefita pakakunamata ikako, achita seari kusimuka zvekuti angotanga ane bhaibheri, but gare takutoona ana magonyeti gweja nyumwawo. Ukadzidza nyaya yagweja, enda neni mamutare. Vakomana vakanzwa kuti kwamuka Diamond, ndokubva vapinda mumunda weDiamond zvisina mvumo, ndokubva vatanga kuchera Diamond. Hurumende ndobva yazvinzwa kuti kwamutare kwapindwa, ndokubva vatuma vakomana kunobvisa mhuka dzapinda idzi. Saka vakomana varimo kuDiamond vanowirirana gweja, kunokwatira hakuna kumira zvakanaka. Saka kuti tizive kuti hurumende yapindira, tinofanira kutsvaka nzira yekuzivisana. Saka vanowirirana kuti tikarova piki dzikarovana dzikangoti ngwe, tinoziva kuti ndigweja asvika. Saka mapurisa achidzidzawo anoona kuti pane kakuridzana kesimbi kari kuitwa kekutaurirana. Saka mapurisa aigona kuzouyawo, but nemhaka yekuti haasi kunzwisa kuti simbi inorova kangandi. Dzimwe dzenguri vaisvika vorova simbi kaviri, gweja raiisa nzeve pasi roteerera. Parinonzwa simbi dzichirovana kaviri, raishedzera kuti gweja nyumwawo. Kamunamatiro katiri kuitaka kekuti iye mukuru ndiye akungoita magonyeti, tichisara takadaro gweja nyumwawo. Kamunamatiro kacho kekungoti iye nevana vake ndo vakutoenda kuzvikoro zvinochisa, isusu vedu vana vachidzingwa kuzvikoro gweja nyumwawo. Zvakutsvaka gweja kuti anyumwe. Saka vanoungana voti pana paita dambudziko. Rega ndikutaurire Mika achitsanangura chapter 3 verse 11. Verenga unzwa zvinotaurwa nebhaibheri. Vakuru varo vanotamba mhaka kuti vapiwe zvipo. Vaprista varo vanodzidzisa kuti vapiwe mubayiro. Vaprofita vayo dzokorodza. Vaprofita vayo dzokorodza. Vaprofita vayo dzokorodza. Vaprofita vayo vanovuka kuti vapiwe mari. Saka kune vanhu vari kutovuka kuti vapiwe mari. Saka unogona kutofumbisa dumbu remunhu rikatokura, iwe uchisara uchitambudzika, iwe uchiti uri kunamata, iye achiti akakutarisa anoona riri business.
pindaneni mumba meng'anga. Rega tipinde tose mumba meng'anga. Indapana Isaiah chapter 3 verse 7 verenga. Zvino Nezuva iro uchadanidzira achiti, ng'anga ichadaidzira achitiko, handidi kuva ng'anga, nokuti mumba mangu chaita kuti ndive ng'anga. Verenga. hamuna zvokudya Inyaya yekuti mumba hamuna zvokudya nezvokufuka. chimira. Saka ng'anga dzinotoitawo basa radzo. Maka ndeyei mumba hamuna chekudya. Saka ukatarisa kamunamatiro kaitwapo, neimwe nguva Isaiah anotoseka. Anoti vanozvigadzira zvimwari, asi zvimwari zvaro hazvitauri, zvimwari zvavo hazvifambi, ndo vanozvitakura achinozvisiya, kana akachikangamwa chinosara ikoko. Saka Satani haana kutanga nhasi kushandisa zvakafa senzira yekunamata. Ndava ukapinda neni mumba meng'anga, uchaona kuti uchitongopinda, pinda neni. Uchipinda mumba meng'anga, unoiwana ng'anga yakagara padehwe rembudzi yakafa. Kwete zvoga, inenge yakapfeka dehwe rembada yakafa. Ichishandisa nyanga dzemombe yakafa. Inenge ine nkundu yakagadzirwa namakushe ehuku dzakafa. Ichitaura nasekuru vakafa. Saka mupenyu chete ndiwewe. Ndowega unenge usiri mupenyu pasituation. But zvimwe zvose zvakafa. Gweja nyumwawo hausi kuda pane kakubenefita here kari kuitika. Pauro paakaparidza vhangeri rezvokwadi, umambo hwekingdom yaSatani hwakashekeka. Ivhangeri ripi ramunaro mukoma? Ramunoti mukataura Demetrio nevamwe vake vanodaidzira kuti uyai tiite meeting, paita vhangeri rinobrokesa business. Ivhangeri ripi ramunaro nhasi ramuri kutaura rekuti Demetrio unodaidza ng'anga dzake oti uyai tiite meeting, maka ndeyei pane vhangeri rataurwa rinodonedza business. Ivhangeri ripi ramunaro? Nekuti vhangeri raMwari rikataurwa, mabusiness adiabhorosi anoondomoka. Vese vangada kurarama kuburikidza neBhaibheri, mabusiness avo anoondomoka. Saka imi vhangeri ripi ramunaro? Unoda kunditaurira iwewe kunzi ukanzi gore rino igore rako, gore rino igore rako, kwenya hakuna kumbowanikwa basa, asi gore rino ndiwo unotanga nazvo. Izvozvo zvingatyisa here wakaipa? Oda kunditaurira iwewe kuti ukanzi gore rino iri kana kwenyu kusati kwambopaswa chikoro, gore rino iri ndiwo unotanga nazvo. Izvozvo here zvingasumudza wakaipa? Ivhangeri ripi ramunaro ramungataura ringaita kuti wakaipa avhunduke muumambo hwake? Saka panapa tiri kuona hondo ichitanga. Saka vari kuungana vese voti pano paita dambudziko, pane vhangeri riri kutaurwa rakanganisa business. Regai ndikuudze vana vaMwari, unogona kutoenda uchiti uri kuenda kuchechi, umwe munhu achitoti business riri kukura, achidya newe. Saka dei Mwari atibatsira tagona kuona kuti aiwa tiri kurarama sei uye takatenda zvipi, tinogona here kuzvimirira zvatakatenda. Maka ndeyei kune mweya yakabuda isiri yaMwari iri kutotsvaka kurarama. Saka ndoda kuti uverenge pavhesi ya 28. Verenga vhesi. Yes. Chapter 19. Yes. Verse 28. Chapter 19 verse 28. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, Vakafa neshungu kwazvo, ndokubva vafa neshungu, vakadanidzira vachiti kudini? Diana wavaEfeso mukuru. Diana wavaEfeso mukuru. Yes. Kana paine chinhu chaunofanirwa kuziya, hama yangu wakanditeerera, kana uchida kupesana nemunhu pari potyo, taura zvinobata homwe yake. Kumwe kwese munogona kuwirirana, but minute yaunopinda muhomwe memunhu,
why homwe ichikasika kugumbura munhu. Jesu pane imwe nhambo anoti moyo wemunhu uri pafuma yake. Saka moyo wemunhu unokasika kuvhunduka kana ukabata pfuma yake. But paEfeso paiitwa minana. PaEfeso ndope kuti waiti ukaona munhu achifamba munzira waiti pane munhu ane chitupa chinoti 63 112 946 M46. Murume uyu ndiri kuona ane 6 years asina basa. Mukadzi akatoenda. Saka munhu aikwasika kukwakuka. Oti ichokwadi munhu waMwari. PaEfesus ndo painzi ndiri kuona pane munhu ane makore akawanda asina mbereko. PaEfesus zvaisashamisa. Saka Mwari akatendera munjere dzake kuti Pauro unofanirwa kuita minana kwete yevanhu asi yaMwari. Saka Pauro auya Mwari ndo kutendera kuti handkerchief yanamatirwa naPauro ikangogumawo murwere aikwakuka. Kusvika Ephesus yati uyu asisiri munhu aMwari. Pauro ndo kudeclare zvikanzunzai mabhuku enyu apaitoverengwa mabhuku ehuroi zvikanzunzai tiapise ndo kumapisa. Zvikanzi value yacho ndo yataurwa 50,000. But Demetrius anga ine National Employment Council of Sculptors. Saka ndiye anga ari mukuru weNational Employment Council. Akati varume pane vhangeri raparidzwa. Ndode kuti muone hasha dzaDemetria dziri kuuya nekuti maparidzwa shoko. But Mwari anoti shoko rangu rikataurwa hariendi rikadzoka risina zvibereko. Kunyangwe paEfesus kune vanotendeuka. But vatendeuka Demetria hafari. Wapo here pana vaRoma. Ndoda kuti uende pana vaRoma chapter 16 verse 18. Ndoda kuti uverenge tinzwe kuti vanhu ava vanoita sei. Romans 16 verse 18. Ndoda kuti muteerere kuti Demetrio chii chakapinda maari. Verenga rava. Nokuti vakadaro. Nokuti ava vakadai havabatiri Ishe wedu Kristu asi dumbu ravo. Musoro wenyaya unoti shoko redumbu. Ausati wapedza vhesi dzikanaro. Zvikanzi vanoita sei? Vanonyengera moyo yavasina zvakaipa. Vanonyengera moyo. Zvikanzi vane mazwi. Vana mashoko avo akanaka anobata kumeso. Ndakambobirwa wachi naConman mutaundi. Conman akati ndine kamudhara kane fish but akagoni kutaura mutauro wechirungu. But iwewo ndaona wakangwarira unogona chirungu. Ingomubatsira tichakupa 5,000. Ini nekupusa nekukara mari nekufunga dumbu. Ndikati ndomubatsira. Ndakaguma ndabirwa foni newachi nekuti ndakatungamidza dumbu. Zvikanzi ava vane mashoko anotapira because vakamira vaine mawachi anodhura, suti yacho inodhura. Akamira akati ndiri kuona pane akuda. Handi Demetrius usanyengere vanhu. Nekuti Demetrius ari very eloquent. And Demetrius ukamutarisa weka unoti awa ndo vasina urombo ava, ndo vari pedo naMwari. But usanyeperwe, Mwari haaprovwe neminana. Idumbu riri kushandirwa. But chinzwa zvinotaura Bhaibheri. John 10:10 wapo here. Zvikanzi china Jesu. Jesu anotaura kuti kudii John 10. Mbavha inongouya. Zvikanzi mbavha. Kuti Demetrius imbavha. Rakubira homwe yako. Zvikanzi naJesu mbavha inouya kuzokubirai. Nekuuraya. Nekuparadza. Asi inini chikonzero ndauya kuti ndikupei upenyu hwakazara. Abundant life. Asi nyika yatemeswa musoro nevanhu vari kubira vanhu ende vachipfekera chinamato asi vari kushandira dumbu. Jesu oti asi ini ndakauya kuti ndikupei upenyu hwakazara. And remember, they are very eloquent and vane mashoko anotapira.
Mazwano haisingwewe. Dimitri anokubira gweja nyuma. Wapo ere John 3 verse 19 ya rava chikanzi kutonga ndeuku kuti chiedza chakashika panyika asi vanhu vakadarima vanhu vakaramba chiedza vakadarima kupfuura chiedza. Why? Nekuti mabasa awo akaipa. Saka Demetrius shoko rataurwa Demetrius ndokubvuma. Wakumana mapaona here? Demetrius ari kubvuma kuti shoko iri ndera zvokwadi ringatendwe. But akasarudza gain. Akati ini ndinoda kupfuma than kuponeswa. Ndoita sei ndokumutsa bope. But vesi pamusoro rati Demetrius brought much gain. Mari yake anga inayo dai taiona anga asina nostro anga ine nostro accounts. Demetrio dai aitariswa. He does not measure money in dollars but in bricks. Because kana wine mari atiti une mari not how many bricks do you have? Wane mari. In fact vanoti money does not make noise. If it makes noise they are coins. Saka ukaona utiti une mari you are making noise, you have coins. When you have money you are quiet. Demetrius was this man. Anga akumeasure mari yake in bricks. Ndokuvati mabricks akupera and mabricks aachisina no replenisha. Saka ngatigarei pasi shoko riri kuparidzwa naPaul ndera zvokwadi ringatendwe. But Demetrius waiyomukana wekuti utendeuke. Chuya wapo ere pana Matthew 6 verse 19. Matthew 6 verse 19. Yes, sir. Demetrius, it's a fact. Maru nayo. Demetrius, it's a fact. Ma accounts are we now une World Bank. Une account ku Swiss. Une account kupi. Maru nayo, it's a fact. But Demetrius chinzwaka. Shokori kuparidzwa na Paul. Mukana. Verse not kudi. Verse 19 na 20. regai kuzviunganidzira pfuma panyika. Demetrius rega kuzviunganidzira pfuma panyika. Pane zvifuno nengura Pane dzinopedza. zvifukuto ngura dzinozvipedza. Napane mbavha dzinopaza dzichipa. Because the account yako unofuma ichenzi yavarwa hauchakwanisi kuaccessa. Dimitri chinja account zvikanzita sei. Asi uzviunganidzire pfuma kudenga. Chinja bank account. From world account to heaven account. Dimitri mukana wauya chinja account from world account to heaven account. Katopetsa vesi noti heaven account haina inflation. Heaven account haina thieves. Heaven account haina rust. Heaven account haina moth. But Dimitri akataiwa istoda zvinobatika. They believe in tangible things. But the demon harishamiswe nemunana. Ukatowerenga Hebrews chapter 1 inotoisa pachena dhimoni rinogona kutoti kubva pano ratova kuAustralia. Dhimoni unofunga kuti rinoshamiswa nekuziva phone number yako iro richienda kuAustralia and back within me. Iwe unofunga kuti chishamiso here kuti munhu anga akaonyana oonekwa atambanuka akufamba. Unofunga kuti ngirosi dzinoshamiswa kuti munhu ende munhu anonyengerwa nekuti munhu anoda zvinobatika. And Demetrius akaramba kuponeswa because he wanted tangible evidence. Nhasi nyika yaparara. Why? Because they want tangible evidence. That's why Mwari achiti upenzi nekuti zvinhu zvaMwari hazvibatiki but nekutenda zvinobatika. Hebrews 11 verse 1. Now faith, the evidence is unseen. Saka ndine rombo rakaipa newe kana uri munhu anoda zvinobatika. But rangarira shoko redumbu. I want to challenge you today. Ishoko ripi rauri kunzwa? In fact, usati watombobuda mugedhi mako ingotarisa kana matiro kako iwe wakantarisa. Can you spend 1 minute praying to God without putting a request? Namatowe kungoti uchiona kuti unoisa dumbu. Mwari muzokomborerawo Mary arorwe apase chikoro azotichengeta dumbu. Whose God
is their belly. Patoda kunamata. Munamata watoda kuita ndio munhu anoti Mwari nandidi kushandira dumbu. Itai ndishandire imi. Nekuti ndikashandira imi kune upenyu huri kuseri kwehuno. But unowanikwa bedzi neavo vaisa upenyu hwavo maoko aMwari. Nekuti ukaisa maoko aDimitri anokubira, anosiya homwe yako yasvuka. Ende paunouya uchimubvunza kuti Dimitri ini ndakasida, anokuudza kuti kutenda kwako kwakurilo. Iwe usanyeperwe, kutenda kumezhwi nekuti wasida mari yakadii. Nekuti Jesu pana John 3:16 anoti for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever ndine nguva ndangogara pavara rinoti whosoever believeth in him should have eternal life. Kutaura nemunhu akaremedzwa, akatakuriswa, akapfekedzwa, akazorwa, akapukutiswa, akashandiswa naDimitri. Dimitri aishandira dumbu. Kana uripo fundisi ndoda kuti munamati. Munamato wenyu ndoda kuti Mwari katanurai ngetani dzakatisunga nekuti shoko renyu neruponeso makaisa pachena. God does not make money out of religion. It is men who makes money out of religion. But Mwari anofanira kuti sunungura. Saka mufundisi achanamata kuti sunungurwe pane zvinhu zvatakasungwa naDimitri. Namatirai vanhu. Tinamati. Baba edu anodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga. Toda kutendai nekuti nhema dzinotanga mberi asi zvokwadi ichizotevera. Tine zvatakabatiswa newakaipa. Kune micheka iriko yakachengetwa. Tine hoko dzatiinadzo. Tine mafuta atiinawo nezvimwe zvese zvatakapiwa nemuvengi. Maita enyu matiburitsira pachena. Ruponeso harubhadharwi nemari nhasi nokuti makarubhadhara pamuchinjikwa. Toda kutendai nezano reruponeso ramaisa pachena. Kune vazhinji vatobudirira vakakudza dzimba dzavo, vakakudza matumbu avo kuburikidza nemari dzedu. Takabirwa asi toda kutendai nezvokwadi inosunungura. Tibatsirei tirase machira atiinawo. Tibatsirei tirase fodya dzatiinadzo. Tibatsirei tirase zvese zvatakapiwa newakaipa. Tinoisawo kutenda kwedu pamberi penyu. Mwari chitibatsirai mutigamuchire sezvatiri. Vamwe vacho ndivo vanga vachitorasisa vanhu, asi tinouya sezvatiri pamberi penyu. Kuti taitozviziva kuti vhangeri renyu nechokwadi ririko, asi taizviita edu mavune nekuti taida kukudza homwe dzedu. Asi nhasi hana dzedu dzarova. Mwari wekudenga, maisa mari, mukaisa upenyu pamberi pedu. Tibatsirei tigone kusarudza upenyu, tisiyane nezvenyika ino nekuti hazvigari. Tonamata muzita raJesu akarohwa pamuchinjiko. Amen. Ndomutewera kweseko ndadzidza kumusimbira ndotomera kundifira pamuchinjiko weKalvari. Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari yeidei ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari. Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari yeidei ndinotondera Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi ndinofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese
arishamwari yeidi ndinotondera Kalvari ini ndinofamba ndisingatyi ndofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese rwatese arishamwari yeidi ndinotondera Kalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese rwatese arishamwari yeidi ndinotondera Kalvari arishamwari yeidi ndinotondera Kalvari arishamwari yeidi ndinotondera Kalvari.
Zwa kuna kisisa Jesu aponesa Iroso kuraura Jesu aponesa Siwisa nyikaze sem Kumirio kwenyanza Tenzia titumam Jesu aponesa Tumiranyi panyanza Jesu aponesa Unzanyi banyangazi Jesu aponesa Imbanyi wazitsua Kanavari panyanza Pasiri tazorinzwa Jesu aponesa Imbanyi mudamuto Jesu aponesa Geupenyu nerufu Jesu aponesa Imbanyi nekufawa Moyo unodamutsa Indiranyi pagula Jesu aponesa Ipa izwi pamweya Jesu aponesa Kuti nduti tizora Jesu aponesa Daita kuponeswa Numakone ninga Miore kukurira Jesu aponesa Ipa izwi pamweya Jesu aponesa Kuti nduti tizora Jesu aponesa Daita kuponeswa Mumakone ninga Miore kukurira Jesu aponesa Daita kuponeswa Mumakone ninga Miore kukurira Jesu aponesa Miore kukurira Jesu aponesa Miore kukurira Jesu aponesa Kuti tenzi anoriza tsurie kugumayo Abonguwa ye pasi ya perao Kuti vakana kaleste vano unganizwapo Mazitano daizwa ndiripo Mazitano daizwa Mazitano daizwa Anodaizwa kudenga ndiripo Hamusio wanomuka wakafa kuna Kristu Anoona miri huru yakeo Apo basaruzwi vanosangana kumushapo Mazitano daizwa ndiripo Mazitano daizwa Mazitano daizwa Mazitano daizwa Anodaizwa kudenga ndiripo Ngatibate basa rake kuti rinozopera Ngatishumaire rudo rwa Mwari Jesu anouya kutora vanhu
mazita anodaizwa ndiripo, mazita anodaizwa, mazita anodaizwa, mazita anodaizwa kudenga ndiripo, mazita anodaizwa, mazita anodaizwa, mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Wanga wayenda kuna Jesu yere, wasambwa muropare nyenye, unosimira mutsa wake ere, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropare nyenye, unozorora kuna Kristu ere, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, kwambo asika unochena here, wasambwa muropare nyenye, wakatirirwa dzimba dzekubenga, wasambwa muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, rasanguva iyo inesitema, usambwe muropare nyenye, kunetsime iyo inowerera, sambanyi muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye. Jesu mnunuri wangu, muriryo rwangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko, Jesu mnunuri wangu, muriryo
changu mupenyu wese kananda mudima apo ndinochema Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi tenzindo musimbira shamwari yeidi ndino muda kupinda vanu vese pasi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi murirufaro rwangu mupasire dima dofarane mikwazo mudangaro renyu Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi andina imwe ama inopinda imi andina imwe ama inopinda imi ndakarwadziwa Jehova asamwa zvitema zvakandifuwira pasi ndakachema ndirimo mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andilisa ine panomwa ndasiyandi parweyo mumoyo rekukunza Haleluya andimisa padombo petro naye masiko angu asimbiswa pano andizomboputsike ndire pano domira ndizofeka chiremba andiburitsa mumatope andimisa ine padombo nasiandi pariyo mumoyo rekukunza Haleluya andipariyo rutsa rwerukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andimisa
tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune wese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara wese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune wese. Ndichaimba ruponeso kwese, takara wese vasimbire Mwari. Andimoresa mumatope, anesa ine parombo, nasiani ane parweyo, mumoyo wekukudza. Alleluia, alleluia. Andiburitsa mumatope, andimisa ine parombo, ane parweyo, mumoyo wekukudza. Alleluia, alleluia. Nasi ane parweyo, mumoyo wekukudza. Alleluia, alleluia. Nasi ane parweyo, mumoyo wekukudza. Alleluia, alleluia. Pamchinjiko wakatifira, akatichenura zvitema, ropa rake rakawerera mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye. Ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye. Ruponeso runoshamisa, Jesu ari kugara neni. Pamchinjiko akanditora, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye. Ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye. Tsimerino zvitema, ndinofarana wamariri. Umo Jesu andichenura, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye. Ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye. Uya kutsimera kanaka, zviunze kuna muponesi. Pinda monasi uperere, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye. Ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, mbiri kunaye.
rakati samba biri kunaye roba lake rakati samba biri kunaye roba lake rakati samba biri kunaye. Nekupenya mukomo, nekupenya munyanza, nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka, mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka, apo pana muponesi anojekesa kwese, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, dosia kusua kwangu, segua tozekare, ndifukidze nekutenda, undipe nikutenda, kumusha wembiri uyo, makandikadzirira, moyo wangu unotenda, emweya unovuma, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, monesi manditenga, dawa wenye narini, ngayipute mwenyeyeze, iputire yetenzi, kumusha wembiri uyo, makandikadzirira, moyo wangu unotenda, emweya unovuma, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo. Iyafuna lo mlilo wabangcwele basendulo, babaqondi sezulwini, benesibi dengozini, upikosi yomoya, opaulu Abrahama, owatambi supaule, wazuzama daezulu, amandlebe ku Elijah, asapela ini namhla, akazimli sumozisi,
nasizibhekise kuwe thela umoya wakho ngcwele nasizibhekise kuwe thela umoya wakho ngcwele nasizibhekise kuwe thela umoya wakho ngcwele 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 thela umoya wakho ngcwele. Is Jesus my Lord, a wonderful Savior to me. He hideth my soul in the cleft of the rock, where rivers of pleasure I see. My soul in the cleft of the rock, the shadows a dry, thirsty land. He hideth my soul in the depths of His love, and covers me there with His hand, and covers me there with His hand. A wonderful Savior is Jesus my Lord. He taketh my burden away. He holdeth me up, and I shall not be moved. He giveth me strength as my day. He hideth my soul in the cleft of the rock, that shadows a dry, thirsty land. He hideth my soul in the depths of His love, and covers me there with His hand, and covers me there with His hand. With numberless blessings, each moment He crowns, and filled with His fullness divine. I see in my rapture, oh glory to God, for such a Redeemer is mine. He hideth my soul in the cleft of the rock, the shadows a dry, thirsty land.
His love and covers me there with His hand, and covers me there with His hand. When clothed in His brightness, transported I rise to meet Him in clouds of the sky. His perfect salvation, His wonderful love, I'll shout with the millions on high. He hideth my soul in the cleft of the rock, that shadows a dry, thirsty land. He hideth my soul in the depths of His love, and covers me there with His hand, and covers me there with His hand. Sizo Hamba sisia ezurini ekaya ligababa. Sizo Hamba sisia ezurini ekaya ligababa. Asambele kaya Ekaya kaya ekaya Zurini ekaya ligababa. Asambele kaya Ekaya kaya ekaya ekaya ligababa. Sizo Natele makumen ekolide ekaya ligababa. Sizo Natele makumen ekolide ekaya ligababa. Asambele kaya Asambele skambele zubiri ekaya ligababa. Asambele kaya Asambele skambele zubiri ekaya ligababa. Mazamba Ariyo anerunyararo, Mazamba ariyo anerunyararo. Rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa. Mazamba Ariyo anerunyararo, Mazamba ariyo anerunyararo. Rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa. Beapa zvakaita senyanza, beapa zvakaita senyanza. Rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa. Beapa zvakaita senyanza, beapa zvakaita senyanza. Rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa. Zakeyo akamanya akatambuzika, Achinda kuona Yesu akakwira mumuti, achinda kuona Yesu akakwira mumuti.
Zakeyo akamanyamanya akatambudzika. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Zakeyo kaseka kutsika kumba kwako ndochanga. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. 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 We have heard a joyful sound. Jesus saves, Jesus saves. Spread the gladness all around. Jesus saves, Jesus saves. Bear the news to every land. Climb the steeps and cross the waves. Onward 'tis our Lord's command. Jesus saves, Jesus saves. Wafted on the rolling tide. Jesus saves, Jesus saves. Tell to sing thus far and wide. Jesus saves, Jesus saves. Sing ye islands of the sea. Echo back ye ocean caves. And so keep a jubilee. Jesus saves, Jesus saves. Sing above the battle strife. Jesus saves, Jesus saves. By his dirt and endless light. Jesus saves, Jesus saves. Sing it softly through the gloom. When the heart for mercy craves, sing it triumph for the tomb. Jesus saves, Jesus saves. Oh
tichazozorora kunyika iyo kudenga pasirino idandaro topeka ziremba koronane nguo chena Jesu anapukuta misodzi urwere achaudzinga zarane namo achazvipedza toraraje kusimba peri hakuna kupatsana kuparadzana nevadekanwa zvakare zvapfuura zorora kunyika iyo kudenga pasirino idanda kuchema kuripo tichapedza korona zviremba nenguo chena nyarara Jesu anopukuta misodzi hakuna kuchema hakuna kusua nyika nyikayo yekuzorora tichapeka onyarara tapurira korona nenguo chena nyarara Jesu anopukuta misodzi tichapeka korona topeka ziremba korona nenguo chena nyarara Jesu anopukuta misodzi ndanzwa nezvikomborero kuvapatenzi vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi marikuneneni madonwe mundipenyi marikuneneni madonwe mundipenyi musandikureba bakananda shata ini itenzimu sazondisiye mutsawe wenyundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi dangandi rimuchite matine ini imoyowa batwage pasi mundisu nugurenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni
madonwe mundipenyi musapfuure mabofu marapenyi itaubawa wa Jesu runyara rondipenyi marikoneniwo madonwe mundipenyi marikoneni madonwe mundipenyi